vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano neconfession yangu. Confession yangu iyo yandiinayo mukoma yakamira sekudai: inini ndinoda kureururawo kuti ndine vamwe baba avo vandiri kufambidzana navo, but baba ava mukoma, dambudziko riripo nderekuti ivo ndeve kuSomalia. Zvino baba ava vari kuda kuti tinge tichiita tose mwana. Pari zvino hangu ndine family planning iyo yandanga ndichishandisa, saka vari kuti ndinge ndichiregedza kunwa mapiritsi iwawo efamily planning, but vedare ini ndiri kutya kuti ndinge ndichiita mwana nemuSomalia. Mwana wacho anozobuda akaita sei? Handizosekwi here? So nyaya iripo mukoma ndeyekuti inini I am a married woman. Murume wangu iye anoitawo zvekushanda muconstruction industry. Dzimwe nguva anenge asipo pamba, anowanzo kuita 1 week up to 2 weeks asipo pamba. Saka ndinorarama nemapeace job. Upenyu hwangu ndowe kungofamba ndichingoshandira maSomalians awa. Saka pamaSomalians awo andinoitira mapeace jobs, pane umwe uyo akazotanga kundinyenga. Paakandinyenga murume uyu, ndakabva ndaramba, ndikabva ndati kwete, handikwanisi kuti tinge tichifambidzana. This was the beginning of last year. Munhu akandinetsa mukoma. Pandakazonomubvuma, it was after anditengera phone. Akanditengera iPhone iyi mukoma. Ndakabva ndatoita zvekutonyepera murume wangu kuti muSomalia uyu ainge achitengesa iPhone. Murume ndokubva aramba, akabva ati iwe iPhone unoziva kuti inomboita mari here? Then ndakabva ndazotaura nemuSomalia ndikati manje foni iyi yauri kunditengera, kana kuri kunzi ndikaenda nayo kumba nemurume tinokwanisa kuzonetsana, because ndanga ndamupinda nestara yekuti iwe uri kuda kunditengesera iPhone. Saka muSomalia uya akabva ati hazvinetse, iwe uchiunza murume wako. Ndakabva ndatoenda nemurume wangu ndichiti handei munge muchinoiona iPhone. Ndokubva taenda kushopu kwake muSomalian. Saka muSomalian uyo akabva azoti ainge achida kutitengesera foni iyi at a cheap price. Murume ndokubva ati kana kuri kunzi tinenge tichitengeserwa foni iyi at a cheap price, it is fine. Ndokubva vataurirana kuti tinenge tichiita monthly installments. Mushure mekunge tataurirana paya, muSomalian uyu akabva azondipa foni, akabva ati iwewe baby, une uchingoti mari yaunenge wapiwa, you use it and you use it for what you want. Ndikabva ndati pari bomb. Saka murume spend almost half of the year achingoita ma-installments, ndichiti ndiri kunobhadhara foni iyi kuna boss vangu, but ndaitora mari iyaya ndobva ndatotumidzira kuna amai vangu, kuzotonosvika ndatoti mama, ndiri kudawo kuti muge muchizonditengera mbudzi nemari iyo yandiri kukutumidzirai. Saka izvozvo kumusha kutori nembudzi dzangu idzo dzandakatenga nemari iyoyo inofungidzirwa kuti ndo yatakashandisa pakubhadhara iPhone. Fine, zveIPhone zvakati zvapera. muSomalian uyu ndainge ndisingambomudi, because vane kamwe kasmell so sevanhu vanongogara vachingodya garlic, vane kamwe kamunhuwi kanongobuda mavari, even kuri kunzi munhu akageza zvinengei, but kamunhuwi ikako kanenge kachingomuteverera. So ndaiti kana achitaura neni paya, ndobva ndatonzwa kuda kutorutsa, ndikati uyu handingambomudate uyu. So mukomana acho ndakabva ndazotanga kunetsana naye muSomalian uyu achiti iwewe ndambozama kuti ndinge ndichikudza kuti ndinokuda, but it seems as if hautomborina kana feeling neni. Zvausina feeling neni, I think kuti it is far much better hako kuti uchingondidzorera foni. Foni ingadzorereka mukoma. Apa ndava kutanga kucalculate kuti mari yose iyo yandaidya ndichinyepera murume kuti ndiri kuendesa kuna boss vangu, zvino kana ndikanzidzorera chindidzosera iPhone, ko murume ndichamuudza kuti kudini? Kuti murume obviously anobva ati chidzorerwa mari iyaya apa zvinenge zvisingaiti. Saka ndakabva ndatoona kutoti no deal, ndokubva ndazomubvuma. Takabva tazotanga kudanana. Patakatanga kudanana it was muna December, but ndaingomuavoida ndichingomunyima. Then ndakabva ndazombohwanda nekuenda kumba. Ndikaenda kumba ndikadzoka, ndokubva tamboita sekunge tarelaxa paya. Akabva achizochitangidza zvekare, ndokubva tazotanga kudanana. It was in the end of April patakatanga kunyatsokumhanya manje, ndokubva tazorara tose muna May. Mushure mekunge tarara tose,
akabva ati iye izvi zvokushandisa butiro ainge asingazvikwanisi, tikabva tatanga kuita zvakangodaro mushure mekunge taenda kunotestewa. So kubva ipapo kusvika pari zvino ari kundinetsa murume uyu kuti iye ari kuda kuti ndinge ndichimuzvarira mwana. So far tatova nenguva yakareba tichingonetsana chete ndiitire mwana. So ndokusaka ndauya pano padare renyu, ndodawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Please ndibatsireiwo, ndipeiwo miono yenyu, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Ndobvuma here kumuzvarira muSomalian uyu because akangondeti kana ukandizvarira mwana ndinokupa mari. Ndikamubvunza kuti unondipa mari, haana kukwanisa kundipindura ipapo. Akangondeti ndinokupa mari yakawanda, sort of like a start, kuitira kuti mwana wangu asazotambudzika. But at the same time ndinotya kuti ndinge ndichizoita mwana anenge akaita muSomalian, zvinobva zvatongorakidza kutoti ndakahura nemuSomalia. Kwa murume ndinozoti kudii. Asi dai kwanga kuri kunzi ndiwe kuNigeria kana kuti kuGhana, tingadai tichiti zviri nani, kunyange zvake achizobuda mwana wacho ane musoro une makona. But handiti still muZimbabwe variko varume vane misoro ine makona. So ndiyo nyaya yangu iyi mukoma. Please ndibatsireiwo mucomment section. Do not share my numbers with anyone. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi vekuNigeria vane misoro ine makona. Pakaipa asi ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndiri mudzimai, ndine makore 36 years ekuberekwa. Ndakaroorwawo nemurume anga agara aine vana vake, neniwo ndainge ndagara ndiine mwana wangu 1. So ndangouya pano kuti ndige ndichikupaiwo response because ndinoona kuti munowanzo kuposta mastories step mom avo vanenge vachiita zvakashata, but each and everything ukazoona munhu ava kuzoita zvakashata ziva kuti pane zvinenge zvakonzeresa. Kana ukaroorwa nemurume uyo anenge aine vana vake kudhara, sometimes haazokwanisi kuti ange achizoenzanisa. Like in my own case, ndine mwana wangu mukomana, murume ane mwana wake mukomana. Saka zvaanoita ndezvekuti anoti paipai kana akanotenga matoys, unoona kuti wangu mwana anotengerwa zvezvimatoyi zvekuchipa, but wake mwana ndakarwadziwa the last time around. Since tiri kuno kuSouth Africa, vana vakati vari kunoku, murume ndokubva abuda, akangobuda achiti ainge achienda kunotenga chingwa. Fine, paakadzoka mukoma, akadzoka ainge aine rimwe toy redinosaur. Toy iro ainge akaritenga ne300 rands muToys R Us. Then wangu mwana akabva azonomunhongera. Munoona kune zvezve zvimachina shop zvinongotengesa zvinhu zvakangosiyana. So wangu mwana akabva azongononhongerwa chihelicopter. Mukoma kune zvimwe zvezvimahelicopter zvekuti unodhonza katambo, then kahelicopter kaike kanobva katanga kubaka malights. Kahelicopter akamukoma ndakabva ndati it is fine, ndokubva ndanyarara paya. So ndakabva ndazonoenda kumotikari, ndikabva ndazonotsvaka mareceipts, ndikabva ndaona pamareceipts, ndikabva ndaona kuti baba ava vainge vatengera wavo mwana toy ye300, wangu mwana vakabva vamutengera toy ye19.99. Saka you can just imagine kuti munhu zvake vako vana anenge asingatombovadi, but vanhurume ivo havakwanisi kuzobuda pachena kuti vako vana anenge asingavadi. Anozongobuda pachena kuburikidza nemaactions. Chii ichocho chinenge ngozi kuti murume anotengera wake mwana toy ye300, then wako mwana otengerwa toy ye1999. Ipapo ndo panobva pazobva bitterness manje kuti saka wako mwana ndiye akakosha. Saka paya kana kuri kuzonzi ukazomuitira mwana murume uyu, unenge wava kumeka sure kuti wenyu mwana wamunenge makazvara ndiye anofanira kuti ange achizowana the best life. Uyu anenge aina amai vake vanenge vakaenda anenge achifanira kuti ange achizonowanawo best life kuna amai vake ikoko. Saka ndo zvimwe zvinokonzeresa mabitterness mumarelationships iwawo, ekuti iwe unouyawo murelationship murume agara aine mwana wake, varume havagoni kuenzanisa kani. It is just that nyaya dzavo hadzitaurwe, but ndo vanotangisa musindo wacho iwowo wekuti mukadzi ange achizosvika
pakushungurudza mwana wemurume. It is not like unotopinda murelationship uine mission yekuti ndikuda kushungurudza mwana uyu, but mabatirwo acho aunenge uchiitwa iwewe either nehama dzemurume kana nemurume kana kuti ex wacho baby mama ava ndo vamwe vanokwanisa futi kukonzeresa. Ndiyo nyaya yangu mukoma, ndiposterewo nyaya yangu, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we, regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndikuda kukuudzaiwo kuroya kwandakaita umwewo workmate wangu uyo watainge tichishanda naye. Mukadzi uyo akafa, this was last year. So inini I work as an admin. So takabva tazongotanga kungonetsana mukuzonetsana kwedu mukoma. She was working at the reception. One day ndakabva ndazotaura namama Kumba ndikabva ndavaudza kuti this was what was happening. Mukadzi uyu ainge atori nekamwe kahutsinye kekuti aikwanisa kuzotondidzingisa basa because tine mamwe madeals awo atinopota tichiita nemadrivers kuitira kuti tinge tichikwanisawo kuwanawo kamwe kasalary outside of your salary. Saka ndakataura naamai vangu, mama vakabva vazoti vainge vachazondipa mushonga wekuti ndinge ndichizomuroya mukadzi uyu. Vakabva vanditi mushonga uyu ameno kana uchikwanisa kuzomisira muchikafu. Ndikabva ndati ndichaona mama. Saka mama vakabva vazotumidzira mushonga uya nebhazi. Mushonga ndokubva wazouya kuno, ndikabva ndazoenda ndikabva ndanotora mushonga. Ndakatora mushonga mukoma and I was keeping it in my office until one day ndazowana mukana. Mukadzi uyu akabuda panze, mainge muri muna June, then ainge achitodziya zvake zuva akamira panze. Saka I wanted to go out mukoma. There was a meeting where I was supposed to go and attend to. Ndakati ndaona kuti pareception painge pasina munhu, ndikabva ndamhanya ndichidzokera muoffice. Apa hana yainge ichirova sei, ndichingoti kukana ndikabatwa. Mushonga uyu wainge uri mune kamwe kachigaba empty kachigaba kevaseline. Ndakabva ndatora mushonga uya ndikabva ndaenda behind the reception desk. Ndikabva ndaona kuti ainge aine chimwe chidrinking bottle chake icho chainge chiine juice. Ndakabva ndazovhura chidrinking bottle chechiya ndokubva ndadira mushonga uya. So I was not supposed kuti ndige ndichidira mushonga wacho wose, but mukoma nekuda kwenervousness, munoona kuti kana ukaita zvinhu uchitya kubatwa. Ndakabva ndangotora chigaba chiya ndikabva ndangonoti mushonga wose muchidrinking bottle muya, then ndokubva ndavhara ndikakuchukudza. Instead yekuti ndige ndichienda kumeeting, I had to call and to cancel. Ndikabva ndanyepa kuti there was something that had came up because ndainge ndichitya kuti zvimwe kuda musikana uyu anokwanisa kuzosara akazozviona kuti there was something that had happened. Apa ndainge ndakangomirira ndichida kungoread the situation. Later on mukoma ndakabva ndazobuda ndikabva ndatoona musikana uyu ainge atori busy achitonwa juice rake nemagwinya. Ndakatomutaudza mukoma zvekutoti she was even surprised. Pose apa tainge tiri vanhu vekuti tainge tava kusambotaudzana kana kuita sei. Fine month yakati yasvika, musikana uyu akabva akarwara ari kubasa, akangokolapsa. Then we called the ambulance. Iniwa ndakana kumbogara ndakafungidzira kuti mishonga iyaya yandainge ndakashandisa ndiyo yainge yava kutokonzeresa kuti musikana uyu ainge achizosvika pakufa. She was rushed to the hospital mukoma. Akagaramo muchipatara imomo for about 3 weeks I think, arimo muchipatara ndokubva azoshaika. That is how I bewitched musikana uyu watainge tichishanda naye. I told my mom, mama vakangonditi okay to my surprise. After ndavaudza kuti musikana uya mama ashaika, vakangoti okay. Kubva ipapo hatina kana kuzombogara takataura nezvayo futi nyaya iyi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. Ininiwo ndine imwe mbinga iyo yandiri kudanana nayo, but mbinga iyi ndiye kuzimu. Mukoma nashe nembinga iyi tatovawo netime tichidanana. Saka ndauya pano ndikuda kutsvakawo advice kubva kune vedare renyu. Like mbinga iyi inofamba nevaya vanonzi ma VIP protection. Saka pane umwe wacho akauya kwandiri
akabva anditi vari kuda kuti vange vachizomubira mari uyu murume wandiri kudanana naye. Saka ivo vari kuti since I am the one sometimes who is very close to him and nguva zhinji sezvo ndiri girlfriend paanouya kumba kwangu akwanise kuti ange achizouya nevarume avo vanomushandira semabodyguard. Sometimes he only brings one, sometimes anotouya ari ega. He just make sure kuti paanouya kwandinogara he just comes with his bulletproof car. Saka ipapo paanouya kuzondiona simply because haadi kuti mukadzi wacho ange achizviziva kuti anenge ari kugirlfriend, motikari yacho yaanoshandisa inenge isina tracker. Saka ivo vari kuti that is the only way they can rob this guy. Saka ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Murume uyu like mbinga iyi yandiri kudanana nayo haisi kuda kundiisira trap here yekuti kana ndikangogara ndabvuma then obva anderamba. Murume uyu anondichengeta mukoma zvekuti kana kuri kunzi akanzi afa I will start to struggle, but ivo vari kuti dhiri iri kana rikakwanisa kubudirira hanzi ini I can even become a millionaire overnight. But I am feeling as if this deal it is too good to be true. Ndinoti kana ndikatanga kufunga nezvayo nyaya iyi ndinobva ndanzwa mudumbu mangu muchiita kudedera nekubvunda, thinking about the possibility of getting caught and at the same time the possibility of becoming a millionaire, sezvandakaudzwa neumwe wevarume vacho avo vanomushandira as his personal bodyguards. Ndiri kukumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira, ndichange ndichizoteverera mucomment section. I am 22 by the way. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu hanzi ndo nyaya iripo. Ini ndinoona sekunge inenge itori trap. Varume vane mari ava vane maschemes nemaschemes, vanenge vachida kutoona kutoti munhu uyu is she honest enough. I think kutongoti ritongori dhiri ravari kutongorova. Hakuna munhu angangoya kune girlfriend apa uri bodyguard utoti let us kidnap the boss. Ko what if imimi vahanzvadzi mukaenda mukanoudza mbinga yenyu kuti mabodyguard ako awa they are planning this. So I think kuti it is a trap. Munenge muri kuda kutotestwa your honesty and your loyalty nembinga yenyu. Just let it go. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section.